what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Abaka imanya dagabadesa Chingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Abaka imanya dagabadesa Chingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nyaya dzehondo yerusununguko kune vamwe dzinowanzotaurwa nepasipo, kune vamwe vanotaura nemo. Nyaya idzi dzinotaurwa nevakaenda, nyaya idzi dzinotaurwa nevasina kuenda vakaita zvekunzwa. Asi sitati aiwa, ivo vakaenda kuhondo, regai tivape mukana vatipe nhoroondo yemafambiro avakaita nekurwa kwavakaita nenzvimbo yavakarwira. Izvi tinozviitira kuti vagosiyawo nhaka yekuti iwe neni pamwe chete nevazukuru vavo vagotiwo aiwa, avo vari kutaurapo ndisekuru vangu, avo vari kutaurapo ihama yangu yakaisawo ruoko rwayo kuti nyika ino yeZimbabwe iwane rusununguko. Tiriko kuManicaland province maMutare, tavuta kuti aiwa regai tiende kudanga mvura uko kuna vamuseve hakunetse. Yanzi kana uchingovatsvaga ukangosvika pakech1 ukangoti ndira kuenda pavamuseve vanzi apo. Saka regai tinzwe kuti munhu iyeye wana wakutozikanwa nepabus stop zvakamira sei. Baba makadi ndiri pangu tiripo izi kuri sei kuno kwaMutare? Kuno kwaMutare kwakanaka. Handitika. Yes. Baba munhu anonzi Museve, first name yake anonzi ani ndakazvarirwa kupi? Ini ndinonzi Charles Tapuwa Musewe. Ndakazvarirwa paOld Mutare Mission. Okay. 1960. Ndo pandakazvarirwa muna July 20 July 1960. Kazhinji kwanzita mazita maviri rasekuru ndiri papa Charles kana Tapuwa. Andina ndakangopiwa nababa wangu handizivi kuti ndangonzi Charles Tapuwa. Rekunzi ndizi Charles inyaya yekuti pedu papa ine mamisheni paTsambe. Saka wainyanya kupa mazita ekuBritain. Mumba medu mese mune mazita ekuBritain. Inonzi Charles, hanzvadzi yangu inonzi Mary, munin'ina wangu Edward, munin'ina wangu John. Tichibva tangoti wekuteera wachanzi Faith. Tobva tangoramba umwe wacho obva hanzi ani, obva hanzi futi Miriam. Wekupedzisira ibva hanzonzi Irene. Yeah. Saka imi venyu vana makazovatumidzwa mazita achiinfluenzwa nechii? Ini ndangozviinfluenzawo zvangu zvongotewo ngoti madhamu mwana wedu tomutumidza kuti chii, asi tiri kukura vana baba wedu wainfluenza nevarungu wagara nawo pamisheni ndivaikonzera vazoti mwana wako Charles vada Prince Charles vari kufunga kwawo. Handitika. Saka makazoenda kuchikoro kupi manje? Inini ndakatangira chikoro inonzi sub A, sub B, panonzi paSt George's primary school kwaMuchena ndokwandakatanga. Vandati sub A, sub vavazopera zvana sub A, sub B. Vavatanga zvana grade 1, grade 2 tanga tatowa pachikoro. Vatatoto grade 3, 4, 5, 6, 7 ndiri ipapo mva ndazochinjwa nababa wangu kuendeswa paSt Augustine Mission nekuti baba wangu ndipo aishanda. Saka ibva ati mwana wangu wabva ataura naprincipal wanga aripo ainzi Father Prosa. Vakwanzi ndine child yangu iri pakati, saka ndinoda kuti bva vanzi angauye. Ndobva ndachienda paya, ndobva ndachitanga kuita form 1. Muchinotanga kuenda form 1 baba, zvematongerwo enyika
zvanga zvakamira sei kuarea kwaTsambi ikoko? Tanga inini hangu pana nhasi ndaziva zvakawanda asi taiti tikanga tiri kumba wabereki zvawanotaura ndo zvaita kuti handiti unongoteerera wabereki vari kuti zvakati vachitaura plus zvimwe zvacho taitozviona nekuti pedu apa yanga iri mission farm. Saka wabereki wedu wainzi Sarai nemombe wakashedzwa nemumwe murungu ainzi Madhumbe anga ari DA pa-DA kwaMutasa. Varungu vakanidzwa nababa vachitanga kutemeswa miti inonzi marantana lantana kamara muti uya wachinzi temai wobva wapedza wachienda wachiunganidzwa wobva wapedza wobva wazonzi futi wabereki wedu kokuya kuedza makondiwa aya kudzi murungu aiuya neRand Rover achifamba imomo achiti with Land Rover ikasafamba saka mubereki aibva atorohwa mbamba kana totorohwa tiripo tichizvoona kuti kondiwa because waitopiwa miti ine 2 meters yekondiwa kufara kwaro pakati akasaita wairohwa zvese tiri kuzviona opedza waenda pakazonyanya kuzonetsa pakabva vazonzi muno maTsambe takuda kuti munhu wese ari muno asare nemombe 1.5. Wabereki wakanzi tinoda kuti mutengese mombe waibva waramba tikanzi kana maramba takuti musare nemombe 1.5. Saka hatipo pameeting apo vana baba wobva uya saka wakutaura namama kwataenda uko tanzi nevarungu tisare nemombe 1.5 topangidza kuti mai nemhuru. Saka mhuru ikakura inenge iri kuenda kupi? Saka ndo zvimwe zvakatibata isusu mai nekuti tatati kureka sevanhu tati tadzoka ndadzoka pamba paya ndatanga form 1 that was 1975. Saka todzoka tonzwa kuti ndo zvataurwa kuti baba ndo zvamuri kutaurwa for sure zvikanzi saka ndingangoti ndo zvakakonzera kuti titange kunzwa kuti nezvataiona nezvaakuitwa tichizwawo tobva taona inyaya yakaomai baba tanga radio Maputo yanga iri kuMaputo yaingotaura kuti radio yeZANU-PF yanga iri kuMaputo ichiri ngozi ZANU chete yowe chitaura saka isu tebva tadini tanyatsa kuteerera tiri paredhiyo paya maweekends aya chichiti tobva tati izvi keizvi zvakutoda kuti tidini saka wakuru wanga wari kwakuru kwatiri wakabva watanga kuti paTsambe munovazawo wazhinji vanongoti painzi paTsambe kana kuti nofunga wana Simon Pashoma wachiriko kana wana Sems Banda paRadio Zimbabwe waitaura kuti usina kudzidza paTsambe usina kufunda paTsambe hauna kudzidza asi panonzi paSenogaseni asi vanhu vaiti paTsambe irwizi kanonzi Tsambe. Saka isusu wakuru wabva watanga kuenda nekunzwa radio isusu hatina kuenda kuhondo nekuti ndakaona comrade because macomrades kwedu uko wanga asati wasvika asi radio nezvaitaurwa taibva taungana tiri pachikoro paya toungana mai tonzwa kuti zviri kuziva saka tone wakuru wamwe wari kuenda isusu tatiri majunior saka wakuru wari kutoenda maform 4 maform 6 wari kuenda chito isinobva tatoti totonzwawo nezvekutaura wabereki wakatanga patinoenda kuholiday vatatonatika kutoenda kuya kurutaura kwakadini kwakanaka tisunungure nyika ndokubudawo kwandakaita kuti tiende pandataurawo neshamwari yangu yandaigara naye nzi Philemon Mutasa ngati Philemon isusu ngatiendewo shamwari tikangoita break paya kana tikaita paholiday zvikaita Philemon ngatiende paholiday patichaenda paholiday tichienda kumusha vatadini tisingadzoki ndo vaendera ndakaita kuhondo. Saka makatosvika kumba iri paholiday apa mukatoti takatosvika paholiday kumba sevanhu vaitaigara tese naPhilemon tatiri manext door vangoto hatasvika musi wataenda wacho kuhondo hatinombotaura vabereki tangoti tinomboenda kuchechi sezvetongoita kayangilikeni tikuenda kuchechi sisi kuenda kuchechi takabva tatorongedza naye Philemon hati pane chetakarongedza nekuti mapfekero andakangoita takabva tangoti Philemon uyo tabva tasangana Philemon takuti ngatiteere kuri kuenda wamwe uyo tatoenda saka takuendawo
Pano mwangoro wokuru kwatiri wainzi na Bhuka Manyawu because Bhuka yangatori kana kwama angatori mukuru angari Colonel. Okay. Bhuka ndauti Naboth Manyawu. Wangori maform 3. Okay. Saka takuenda kwatakaenda tabira nini kuchienda kuti takwenda Mozambique. Takaona wari kumberi kwedu. Wana Bhuka waya. Makasunga muri tuna filmu. Isu tasumuka titu. Tova saka kuchikoro kuyaka vanhu vazhinji vari kutodini vari kutojoyi vari kutoriwo mberi kwedu taona vatatotitiyo vatatadza kubatana takusvika mapuranga ekwamikiri uko vatatadza kubatana iwo vachibva wapota isu tikati mumashure tichimboteerawo tikati kwauri kuendawo tabva tasvika panonzi palaimo ekwamikiri tisati tasvika ipapo takanzwa mota dzevarungu masoja aibva apfuura naBhinya Road ayo Bhinya Road yanise yapfuura Bhinya Road iye vataona kuti maRand Rover vatapinda mumapuranga tiri 2 apa tichiri 2 vatapinda mumapuranga vatawanda mota dzeva dzapfuura dzichipfuura isu tikati nemukomana tapfuura road tatoyambuka bhodha because pedu padhuze nebhodha tatoyambuka bhodha tatova museri tatova panonzi palaimo tasvikepo patabvunzawo tikati tiri kuda kuendawo kuhondo povho dzeMozambique zvikanzi muda kumboenda kupiko tikati kuhondo zvikanzi wamwenyu uri kupfuurawo pane umwe watopfuura manje tikati waenda zvichienda makadai bva madzika vatajoina vatangodzikawo nerodhi wakataura iyoyo vatasvika panonzi miiko meni mudzasi umo muMozambique vatasvika ipo paya pamisha ipo paya tiri kudzika paya tabva taona kumberi kwedu kune munhu ari kubva uko kwakakwirira kugomo ari kudai asi angaite chiheti zvekudhara zviya zvenzi mabig veranda aine pfuti kumusana vatati munhu ari kupfuura uyu vatadzika paya vatasvika pazvimashopusi pacho tasvika pamashopusi paya vakwanzi nemunhu anga aripo bvadzi munhu akuendawo kuhondo kwaMozambique tikati tikanzi mira muri kuona munhu ari kubva uko uyoyo anokutungamirira kwamuda kuenda muri munhu yabva asvika tatisingazoti chiinde vatangonzwa kuti ndiye makamaradha eMozambique taungokwasanao isu tiri chitauro hatizo tingosekerera ka unongosekera zvausingazivi unongosekera timuti hatisi kunzwa asi tiri kuona kuti munhu atotifarira kusangana kwataita naye vati garai apa vatagara bhovha dzeakuchititaura umwe wacho vari kuti garai apa vatagara vanzi pari kuuya mota ikauya tichakutorai mota dzadzirubva kotakura matimba apendo kwadzadzirubva vatapinda mukamarada vaitakwira pamusoro pematimba uyo tasvika panonzi paNyaronga vatasvika nganzi ngatidzike pano vatadzika paya varipedza ukanzi right izvozvi hatisi kuenda kumanika nemukamarada uyo tanga tiri kuenda uku pane kembi yedu tikasvika ipapo ndo pamucharara mangwana tozokutorai tozokudzikisai tochikuendesai nemota dzedu kumanika vataenda nemukamarada vatasvika vatararapo takapiwa chikafu vanonzi makarau vanoti makoronika iwo vanoti makoroni tapiwa tabikirwa tadya kuti zvokutoguta tatosangana negwenga riya rana waya tatutaura waya wanana noboth tatowanda tatoka chikwata tibva tirubva kuchikoro chimwe chete saka tiri kutobva kuchikoro vamwe vakuru saka takutofara mangwana acho makusenta vatadzikiswa nemukamarada uya vatapiwa umwe mukamarada vatadzika kurodhi panonzi ipo paNyaronga vatasvika vatatokwidzwa mota uyo kumanika tasvika pamanika tavatagara vatanzi vatapinzwa pamanika papa ine hameno handichanyatsoziwa paungana makomureba ndakuti makomure tatichiri bhovha tasvika paya taunganidzwa takutosvika tione tinotoziva wese wakatotanga kuenda waripo pakutoimbwa yowe dzimbo dzechimureka isusu takutojoinawo yowe unotojoina nekuti ndo zvatatoda tatojoinawo tobva tapedza paya kwautonzi tatogara paya takutonyorwa mazita makamarada kuti unonzi hani unobva kupi warutotaipa unobva waibva watotinyora unobva kupi kumusha unori mwana wekwani zvese ichitaura ipapo pedza tobva tatodzi 3 days tobva tatotorwa nemarori tatisinganyekugara manika vatatotorwa nemarori makamarada kuchimoyo svika kuchimoyo vataendeswa panonzi paZhunda. That was August 1975 tatosvika paZhunda paya titone
wamwe wakatungamira ndio pakazara futi kwati wakufara ya mauya wakomana ndo patiri tapedza paya mangwana takutonganidzana makamarada aya wamwe wachiti machisa wachiti diniwo wamwe wacho wanga wari maove wanga wari makomrades asi wakabatsira Frelimo asi wari maZimbabwe munoziva kuti panavanhu vakarwawo ndemozambique asi wari maZimbabwe iwowo ndiwo uri kutotitisa waya nechiputukezi tichitoendi topedza todzoko todyiwa todze tiripo manje ndo pakazotanga inda vati soso takurumwa neinda tichiona because pataingogara tongoona kuti ndo magariro acho asi hatina kuzombofunga kuti rega tidzoko mushangu kwetirurumwa neinda tangoshingirira tichidini tapedza paya tabva tazotorongwa tikanzi ini ndakabva ndaiswa kuvanhu vakuru asi ndiri mufana inyaya yekuti ndandine body hombe ndobva ndaiswa kuvanhu vakuru umwe tata naye ainzi Eria ndakukanganwa kuti ndichamuziva kuti aibva ati ndiwo kumusha kwedu mufana kwandiri ari kutaura makama zvikanzi aiwa mukuru kwauri asi wasingazivi kuti inini ndiri mufana iye ari kutaura aiwa mazomuisa kwakuru sei mufana kwandiri ndinobva ndangoti ndatojoiniswa kwakuru takutomaiswa pa takutoti chidya tichidi tiri pashunda ndo pakabva pazoti gare ndo papazoya wana comrade uyu Teura Eropa wanga wari matrend Teura Eropa wamwe wacho handichazitonderiba wabva uya paya wasvikawo pasina mazuva ndo patakazoti panapa hapasi safe pashunda pacho ndo patakaenda kovhura inonzi Nyadzonya uko pakanzi makuenda kuNyadzonya ndoko makuenda patazoya kutakurwa pataenda tisi kuNyadzonya svika paNyadzonya paya tangosvika riri dondo otosvika otogariswa muPanyadzonya takutonzi wakai zvimatanda totema mitanda kune mipfuti yakakura kwaMozambique yakadai tema matanda edu chironga semba ino wakatoronga zvimatanda totoita sedzimba dzemiti dzese tatoita zvese takutogarawo tatonzi iwe muri kambani yakati uri kambani yakati inibva ndaiswa kambani yainzi kambani ai yanga iri yaComrade Mvenge wokuzoshaika waya kana makambowanzwa Comrade Mvenge so wanga waitozikanwa muZANU-PF stere kwanga wari wakuru wakambosungwa nezvematongerero enyika wanga watori wanhu wakuru kwatekita ndo mukambani aenda ndiri inini yainzi kambani ai ndobva tapedza paya tagara 76 abva asvika tiripo tiri muzvimabharaki warume taigara kunorth wakadzi waigara nechekusouth tichibikira kuNyadzonya river yakadai tabva tapedza paya ndo pazoya wana Nyati waya wachiri macomrades wasati wapanduka wana Nyati nevamwe wana comrade waidzi wana Tenheka wachinyi wana comrade Pfepferere wauya wanga wari matrend chaiwo wese wanaopa ndakuti kani wana comrade Teura Eropa nevamwe wacho ndakukanganwa waripo ndiwo wari matrend wautogara kucommanders tirungoga pasina nguva tagara kudaro takuitiswa zvemakava and crow zvekudzidziswa nini nezvimapfuti zvemiti tichiita kumadondo kutodzokawo masikati aya tichidyawo tiripo ndo pakazoita inzi ditandi asi takangodzwa kuti kwaitwa ditandi yekuzi bato redu reZANU-PF radini rakwanzi zvematongero nyika zveshe sezvongoita arikuwa mazuva anotirati masanction ndo zvakabva zvaitika ndo patakata kuzi chikafu chatova chishoma hatichachione chakakwana tati pakutanga tatine zvimapleti zvataiti mazanila zvakadai zvakadziweka zvezve zvimasosi zvataipiwa sadza nemukaka tichidii tichikodya weni ipapo patanga kwe ndo pataizoti kana zvatiomera taitiwo umwana taiteya mbewa umwe akateyawo mbewa kana gonzo chaiyo taiteya makonzo muri kuona makonzo anditi anofamba nomu taisa misungo wakarara kudai zvibhedha zvedu toisa misungo makonzo anditototototo achimhanyisa rikabatirwawo pangu ndotofara ndosumuka ndotora gonzo totoribata musoro ndotoritswinya mangwana ndiwo muriwo uri kukicheni kuguzuya saka ndatofara saka rikapotsa rangu rikabatirwawo poumwe anditakatimwe ndotorati ndapotsa ndotorwadziwa kuti komana gonzo razopinda padai rapinda pangu nditoine muriwo pala saka mangwana handina muriwo saka tadaro taitambura ndobva tapedza ndo patakazoti tatambura taienda kuchera zvinonzi manyawu
sango taiti tikaenda kusango tochera zvinyau chiripo chakaita white so chine supu white chekuti ukachiona unoti chinouraya ndozvataichera izvo torya tiri koko tikatoenda kusango toziva kuti zvichanaka tovatembeida totera izvo toyadumbura kana kuguta nechini ichocho zviri mazuva ano ndikazvitsvaga zviri kuti ndozvishaiwa asi taizvisi tochiya todzoka tikanga zvaoma taitora nhikiti handiti mutsatsa nemutondo handinoti papa nguva yekuenine taitora nhikiti ndo dzataikanga toisa pamoto topfutsa moto todzikanga todya nhikiti idzodzo nemutondo idzodzo nemutsatsa ndo dzakatiponesa nhikiti dzemutondo nemutsatsa todya zvese mitsatsa indopotaurwa nongono kuti baba zvavurutaikataihanyikiti dzemutondo nemutsatsa taitoenda kudondo woti totonhonga zazouya ukahomo inako ubva watodisa pamoto hakuna moto wekukanga neveniwe zvekuita unozi kufuse kuya pachimanyika totofutsa totorya zvatonaka utonwa mvura zvatoita bo ndiwo nhamo yatakaona pasina nguva wananyatiwawo wataigara nawo tozongodzwa kuti nyati apanduka ari kufrandi sevanongovari nyati apanduka pasina nguva tozozwa kuti hatisi kumboziva kuti nyati achauya kutiropa nyadzi pasina mazuva tiropa tatozwa kuti musi wacho iwo wakafomwa ZANU tiripo panyadzonya 1976 tiri kupemberera kayowe ZANU tichiende wamwe wari kubva uko tinoda kungana paparedi isusu ondesuwo tinoda kuuya tese makambani akatira kupemberera mashefu anochitaura akati chini ndo zuva rakafoma musangano wedu isusu tiri kupemberera tabva uko inini musiwo handidunye baba ndakahwanda vandati handichazoenda gare saka nguva idzi tiri tichazoenda gare ndo pakabva pasvika chii takati tiri mumabharaki kuya kuzvimabharaki tizoti saundi iri kunzika pasi chii pasina nguva tibva tonzwa wanga wari pagedhi papa inewo chibhumu kasezvongoita mapurisa chinosuka saka tinzwe isusu vatabuda tati mumabharaki kudhuze nekubhumu riyani vatabuda vatatisa toona mota dzemasoja dzakaita laini isu tinofungidzira kuti chii makamaradha because makamaradha pane wakambouya kotorwa vachienda kueast africa kunonzi kumugagawo kozouya umwe futi wakauya kotorwa saka takafungidzira kuti mota dziya ndo dziri kuuya futi kodini because waiti wakauya wotiunganidza woti gurupu rekutanga pindaiwo roenda kutanzania gurupu rechipiri pindaiwo saka isu takangofungidzira ndo zviri kudini futi zvingoitika nhasi saka tobva taona tiri kuyaka wamwe wari kutomacha wari kuenda paparedi patozara isusu saka taakubva muparedi kuya mota dziya dzatopinda toni kwezvo dzatovhura dzakutoita laini handiri mukona mamiriro atakaita dziri kutoita laini zvichidai kudzika tototi rodhi uku ndiwo kune kembe dziri kutodai dziri nangise isusu hatizozva kuti kutodhiplana isusu toti ndiwaya wada kutotakura futi kuenda kutraining kunoenda wamwe isusu tatusadi gurupu redu raaratowa padhuze fanika rangu ini raaratowa padhuze tiri kungotori saka nguva idzi zakadaroka tabva mabharaki bva tasvika munozova ndakasvika muri kuona pane mota iyi pandati newakomo newamwe wenguvayo makamarada auya akadai so kufunga ndibva tatanga kutaurirana idzi mota idzi hadzizo dzatinodini makamarada auya akadai patisati tapedza muromo iwoyo takauta taakutoita marara kurohwa vanhu vakaunganaka vamwe wangu vachiri kubva uko pasi uko vachiuya vachiimba vanhu kuti wachidai kungodai kukushaka kungoradzika baba tairadzikwa kuradzikwa inini ndipo ndakangorarawo pasi handizozoti chakandiradzika vandangorarawo sevanhu vanga vambotrainwa zvezvatakatisvika ndangorarawo pasi ndarara ndandinomwe ndakambomona ari meja paKG6 ari kuZMP ndakangana zita rake kuZimbabwe Military Police takatombosanga ndibva ndangorara tiri tu koiwe kwautanga kutoti panapa kwaudai nekumabharaki kwedu takutotiza kutoti kwakufa hakusiri kuenda kutraining kwakutanga kudai mabharaki tapota taona tadzika patachera matoilet kwatachera matoilet ndakabva ndapinda mutoilet yanga isati yapera kucherwa but isati yavharwa pamusoro vatapinda imomo handisi ndega takangoonana umwe kudona kombozorora kuchitoilet futi nyere dzichipfuura pamusoro apa chipfuura pasina nguva
tirimo katakaga tinzwe manje wako adifadza manje kuti futi dziri kutoyachi padhuze idzi wako munozoti handimbozivi chakandisprinta kuti ndibve toilet akadzika sembe idzi ameno ndakangona ndapamusoro ameno kuti taingokuni pum kwautobuda kwakudai ndobva ndasvika kuna Nyadzonya river ndasvika kuna Nyadzonya river baba river mwanangu foni yako iribve ndasvika kuna Nyadzonya river ndabva ndapinda ino baba wangu kusambira kwedu kushoma takambo kwedu kumarwizi kunokunana Samanyika ndabva ndatiwo bwa ndapakati perwizi ndakutoona kuti handauda kufa vandadzoka mashure kumberi kwangu vanhu vamwe vari kufa kunwira vandadzoka mashure vandapinda pasi petsanga handiti tsanga dzinenge dzakadai tsanga dzinowerera dziya pamusoro pemvura vandapinda vandagara ipapo pasi petsanga wapedza pfuti dzese dziri kuro pasina nguva zuva razadza kumanofunga kumatutu tione wari nguva wakutouya wachiteera pese wachirowa wese angoti ari kuti mupenyu kana kuti mumwe unonge wangorohwa kasi uri kufema pedziswa wachipe angari padhuze neni obva anodzi hatati kutombotaura tese pasina nguva wari nguva watopepa wachidai mumvura kucheza iwe kana urimo vandanyarira kuti si umwongo yakari patovhera pasina nguva umwongo bva atopanika kana ndiri pano bva atobuda bva atosarenda bva atotorwa bva atorohwa ndiri kutoona ndakafungidzira kuti achataura kuti ndine umwe ukanzi wainzi umwongo ari papi saka umwe aitotaura kuti ndingisumuka iye haana mbotaura ndiro zvakandiponesa haana mbotaura kuti ndiri tu angosvika ubva ngoti ndiri pano ubva ngoti pau bva atodona bva atofa ndofunga ndiro zvakandiponesa handisi kutoti asi ndakaona vandatoramba takangotizi saka ndiri mutsangamu yavo ndakapona munoziva kuti Nyadzonya ane howe makambosvika paNyadzonya Nyadzonya rwakakura howe ndairumwo nehowe dzichifema ndakazarama ndakabatira tsanga nditsanga dzinowerera kudai ndakangode ndaibinitsa mhino chete kuti ndifeme ndopedza ndodzoka saka kuti waone kuti pane munhu ka ndasiko ndakabatira tsanga marutivi rwizi saka wabva wapedza wakliya waenda shamwari handasikamuzivi hataziwani atofa vandakutoti vawapfuura vandabuda vandachitanga kudai ndichibuda manje picha nyama yangu munoziva kuti ndandiri white musiwo ndakabuda ndiri white zvezvezvo munoziva kuti ukagara mvura inokuitisa izvo white ka kuchinja kweganda zuva raakudai vandakubuda mumvura muya vandaona kuti warunguva yawabuda vandabuda saka ndabuda kudaro ndipo ndakazoti ndoenda kupi ndobva ndati ndayatsa kuchibuda ndione ndatarisa ndobva ndabuda papa ndione idzo mota dziya idzo dzakutoungana ndione idzo dzakutoenda vandati haya ndakatanga kunzwa kufema ndakuona omwe waponaponawo tanguti vandaona kuti panapa pautoda kutiza ndobva ndati ndobva ndaenda pataibira napo kwakuri kunonzi kuiko kukliniki kwakwine ndokwakwine kwaigara mazee vanhu vakuru wanga wakauya newakadzi newana isu tani kwakuri kukliniki vandaenda neikoko kwakwine zvimatanda zvitakagadzira zvobira Nyadzonya saka izvozvo kai ndakumhanya paipa vandaona umwe mwana akarohwa muoko ese mwana angatanga angasiwa namai chimwana chidiki chosiwa namai vandachibata chiro chema chakandirasa kuti munhu asvikawo anoti vandambotakura mwana uyo vandabira naye rwizi ndabira naye ndapa mhiri manje vandazati mwana uyo machemera ari kuita ininiwo ndinodiniwo ndinofawo saka ndivandatomutsvetawo ipoba ndakanyasa kuti mwanangu haisi mhosva yangu bai ndakutsveta pana nekuti machemera anga ari kuita chimwana chidiki ndinofunga chachiri kuma 5 to 6 years saka ndibva ndaona kuti mwanangu ndibva ndangoti mwanangu ini hapana zvekuzviita ndakwena vanongochitsveta ndaenda vatati taakumberi kupovo dzemozambiki nofunga bote kilomita zuva rapota vadarara ipapo makuseni vatadzoka munyadzonya bayo vatadzoka futi kwautangotasa apa handisi ndegaba tangodzoka waniwa ndichitarisa vataura kuti saka pane mwarudzo kudai tichingobuda pakliniki utanga utarisa kuona giraundi rese rakati sezvangoita magweri chibage chetirotema wari wanhu wakarara wakafa vandati maiwe vandasvika ndakutanga kufamba kwamwe tichiona saka taapo manje ndo patakazoti mangwana acho papapera
2 days tizonzwe helicopter yebva neuku ichibva kuChimoyo helicopter yebva pfurebva yedzoka vatakutanga kuti pasina mazuva vatava helicopter yebva yemhara wanga wari weUN wabva wasvika wakuunganidza taunganidza tatora vanhu vaya takutoisa mangwana acho ndo pakazoya makatapira inonzi chi front end loader nekatapira zvakaenda makamarada tasvika paipa wakutochera makomba kuseri kwekomando ndokuwaichera sorry ndakwena tobva takweni paipa wari kuchitachera paipa makomba aicherwa nefront end loader chidai susu takudzi takurei vanhu vamwenyu tiunganidze saka taitotakurwa ndichiri mufana ndipo ndakatanga kuona vamwe vanhu zvandisingagoni kutaura nekuti nowaziwa kuti uyu nemwana wekumusha kwangu anonzi Ninguni ura wakangodai wamwe wakadai wamwe wachida tichiunganidza waya wachirongoti ndibatsirewo wakangodai totora hura uya tichipinza mukati tichishaiwa tosunga todiniwo ndiri kamwana ndakatanga ndo pakatangoita zvivindi zvangu ibaba ndiri mufana murifunga kuti munhu ane 15 years akutobata vanhu wakafa achiunganidza tichibida kutibata nemaoko chikanda mufront road ingoyedeke zvoita riri kuroda yoti tokanda tozaza yoti yosvika mugomba yoti yodzoka futi isusu tisitaita kuti yodonhesa yosvika katapira roya rochidini rochivhara makomba aya kwakutoona kuti ndobva ndaziva kuti ndinenge asi ndakangoti ndozviripo kwapedza paipa mahelicopter kwakazoya futi imwe wakutotanga urapa waya neura uri panze ndasingambozivi kuti munhu akapfurwa kudai ura wenini saka waya ndiwo waisungwa nevanhu vakauya vachiisa mastitch ura ukangopinda mukati munhu anopona anotofamba saka isusu ndo pakabva patanga kuti anamboziva kuti ndozvichandiponesa pedza paipa wazopedza tapedza kuita handichazivi kuti papa nemazuva vatazoti vamwe uri kuenda kupiwa mashefu mamwe azouya achimboongororawo wakuru wauyawo tapedza bva tapedza kuiga vatadzi inini ndini mwoyo chokutoiga vanhu panyadzonyaya ndine 15 years ndakatakura 1 hakuna munhu 1 ma-thousands nemaoko angu chiisa mwenini maropa zvezvekuti eni tasikamboziba chidai tapedza vatazoenda tabva tazobira Pungwe takuenda kuna vamwe kwainzi kumasengere kwawanga waenda takaenda taubira Pungwe uyo ndopa takabva tasvikobva kwanzi nomudhara wacho Mozambique makomeredzi kana taubira musapanike bawangoende zvimwadiya zvinozi mwadiya zvavo zvekuweza mutiri vatakwirawo zvikanzi nokwidza 33 muchibidza ndouya ndokutorai musaite sanhingi ndibva ndafunga home wangu last week chaiche yapera ndakambochema ndiri kuloto ameno zvakamukofunga ndangofunga kuti Ninguya akadona nechi because ukanga uri pakati perwizi rwakakuraka Pungwe munoziva kuti akanga kwanenge abva panapo akapfura kubridge kwamasviko akati saka ukapanika saka kuti musapanike baramba wakagara iye achidini tobidzwa umwe uya tobidza ndionowo ininiwo mwana wamusewo ndabirawo handambopaniko ndaendo tasvika padoroi vanhu vamwe wanga watova padore ndandambogarapo patasvika pasina mazuva bvakanzi wanga wari panyadzonya wakapona kambani yakati nekambani yakati vataitawo shoma wanga wari pakambani dzekutanga vataitawo shoma bvakwaya madhoji akabva kubeira kwakuina wakuru vatatopindawo imomo vakanzi kambani yakati kambani vatatokandwa tiri washoma wekutanga waitora nekusvika uko wakaita kuMozambique tiri washoma wakatopindawo mumadhoji muya neniwo ndatopindawamo uyo tatoendesa kutete kwatosvika kutete kundonzi kutembwe kwatosvika kutembwe awatapedzawo mazuva 2 days tiri murodhi pakarebaka tiri murodhi tasvikawo kwatotanga kunzi imimi makapona chitrainwa because vakati tirikuda vanhu vakapona panyadzonya watanga waenda kutrain vanhu vahatisira dururarombo vachifamba vachiurayiwa neniwo ndapindawo asina tiri mufana tatopindawo tapedzawo tatotrainwawo inonzi gorilla fair tatopedzawo neumwe comrade wainzi kwaizi ndawa Tito ainzi comrade Tito kwataenda kuzoita mataxi zvekudai toridzawo pfuti todini tatopedzawo vakwanzi alright mapedza training zvamapedza training takuendesa wakuru kwautotorwa wabva kuTanzania wabva tasanganiswa inini group rekutanga handina kutorwa ndibva ndanzi iwe uri mupfana nevamwe tatiri 3 vakwanzi muri vapfana imi chimbomirai kuenda kuhondo iye 19 because takazopedza after 6 months muna 70 January 77 vakwanzi uchiri mupfana
Bye chinzi rumfana. Vadapedza tikati mandaita gwada post nonzi assistant. Umwe ainzi angari member GS ainzi Comrade Chipwanya nemapfupa. Vananditora vandakugara naye. Vandasangana nomwe musikana wandanda kabva naye patsamba apa aindiziwawo anga ari kumashefu. Vazi achale uri kutambura kudai shamwari. Auya kuno achinditorerawo jini achindiwigirawo posto kwangu. Sine musikana taiziwana ainzi Monica Gavu. Nanasi ndomutsvaga mukadzi iyewe. Ndomutsvaga kuti mukadzi iyewe akandiraramisa. Kana ari kuzvinzwa achataura kuti achiti inini Monica Gavu ndotomuziva kana kwaari ndinoti ndinogara ndichimutsvaga kuti dai andibatawo. Akabva nditi chana urutambura ndiri kumashefu ndichabuya ndipota ndichikubawa zvino nerweseri ndikati waitako sorry. No, it's okay. Bandati alright. Aisoya achindipa chiwandisa mumashefu acho achindipa. Ndatoa inini pedza pa mashefu pa ndiri kwenda pashiwa Comrade Chipwanya nemafuta. Ndakambodzwa kuti angatori DA muno mamutare. Ndikati dai shefu ngodai ndakamuona akazofa angari kwa Rusapo. Angatori DA muno mamutare. Andisiziva zita rake rechiwa. Ndakazotora iwe Chipwanya ngamboti DA muno mamutare dai wakamuona. Vapedza saka vakobva group rakabva kuTanzania. Rara train nesu tatrain. Ini vandataura kune mashefu semunhu akagara nemashefu. Ndikati ini mashefu inini zvehondo izvi zvakundinetsa muno musa. Ndoda kuti ndofira kumusha. Zvikadzira kune nashefu wangu kana uda kupfana ndikati ndoda kwenda hangu kufira kumusha. Ndakabva vachadzonya zvikanzi alright mufana chijoina hako zvaunoda kuenda. Pepe ndopatakafata muganidzo. Nokomana Mozambique wanga wabva kuTanzania wanga wadi inini wose wanagara nemashefuka. Zvikanzi mufana saka wazvipira ere kuenda kurwa honde ndikati chef ndozva. Zvikanzi takabva tazviita tiri watatu tatiri magwada posho vanonzi masise. Vandati ini chef ndazvipira. Zvikanzi naseni titori kukitchen. Tatatopa wamwe makomrades pfuti maike auya akatiri musango tatoapa tatobva kuTanzania kutembwe tatoungana. Inini vandati ndopatakapfurirana tiri 3. Tikati isusu wakomana taakutoenda kurwa hondo. Zvekuramba tichiri munomwe zvichatiurayisa. Ndopatakabva mashefu akati akana mafunga wapfana asi zirenyu muri vadiki. Ini ndikati ndozvandiri kuda izvozvo. Because wamwe wanga watomboenda watati nawo shamwari dzangu dzandakaenda nadzo 1975 dzanga dzatobva kumusha. Umwe wacho ainzi Manyarara Comrade akazoshaika pamwe bridge atokuwara atouya atodzoka paya ndiri kuzvona ndikati inoda wangu kuenda kwachikurukura wakui kumusha ndokuti zvitake paya ndakazoti ndabva Comrade Chipwanya mapaya neumwe angari wengineers anchazoti ndiani angari member yeGS tabva tauya tabva tatakurwa. Munoziva zvandakaita ipapo ndakaita mwe sorry nekutaura zvinhu. It's okay ndo tatainga izvozvo. Ndakabva ndanzi nachipwanya iwe hauna AK hauna pfuti saka uchaita sei pfuti wanga wapa tisakapa pfuti inini ndini aipa pfuti makomrades inini mwacho zvawapa makomrades pfuti uchaita sei hauna pfuti dzapera. Ndangoti fall in zvezvo kushedza on fall in makomrades uya obhoya wow kuya kwetati wafana but tati ne punch isusu bai sewanhu wanga wari kuchi mashefu wauya wabva ungana paline vanangoti iwe newe tsveta maike tsveta apa vatsveta pasi vatatora manonzi marifle dziya manonzi marifle dzinomachiswa muground dza vatati iwe yakwe takutowakandira tatotsvaga marifle kukomandi kwatatiri vatati yakwe vatatoti AK yangu iwe tatobvutira tirizo makomrades awanhu wakuruka asi wakatya kuti wataure nesu zvazvisingaiti nekuti isusu zvatatiri waitoona kuti hatigoni kutaura newakomana ava nekutaura kugara kukomandi vatatoti iwe tsveta bva totsveta takutobvuta
iwo rutoshamisa kuti wana wakubvutana pfuti dzedu dzetatapiwa vasingazuti isusu pane yatatoronga vatatotakura tautopukuta uko utopukuta mashefu aruzviziwa tatopukuta mangwana acho tatotorwa boom tatosvika panonzi paizi pabhatariyo pateta pana Zambezi river paya tichingobera paine kembi futi yedu ipapa tasvika pabhatariyo mangwana acho tatowapo boom mangwana acho tatosumuka tatowa panonzi pachangara pachangara pane rodhi yekwamutokwe tikabva panyama panda boda bots topinda panonzi pachangara pataenda kutete ndipo patasvika tatodzikiswa paya mashefu edu aripo zvese zviripo tatodzikiswa tatoita line takufamba netaya kuya kubhodha takawanda kutanzaniwa zvese mukuru anga aripo anga arizi Edwin Munyaradzi aizozi anga ari brigadier Chitekedza tova ndiye anga ari mukuru wedu ipapo tapinda tauya apa tasvika pabhodha pamachipanda nechisaidi rekupasi uko bhodha ririfanika sezvakaita kusakubva sitapinda apa tiri mubhodha ipo tise tasvika pakauya majeti eami yaSmith unofunga wanga watoona abva adzoka tinzwe makamarada wangu mayande eyawa wari makomo asi akaenda isusu tazosvika paya tabva tagara paya wanga wari security nemaengineers ndiwo aitanga kubvisa zvimapera bhodha shefu wedu watatinei akabva aendawo isu tabva tasara apa bhururu wangu watavhurondera tiri vangani 3 maassistant akabva aendawo inini vandasara apa pasina nguva dziri kumapatsi wani takangodzwa pfuti mubhodha pasina nguva watodzoka ukanzi vakwanzi iwe ndainzi Paul Mapondera mazuva acho zvikanzi Mapondera wazviona volontiya yako umwe wako ari kupi wakandibvunza shefu wako zvikanzi umwe wako ari kupi ndikatasuziwa zvikanzi atoenda saka imasara mawangani matu pavolontiya hwenyu nini ndikati shefu hazvina basa uyo kuti adini inini ndiri kutoenda manheru pari kupota zuva bweka taizopinda kazuva rapo waiwa mainjiniers vachitungamira unenge wabvisa zvimamberi aka because pana wanga wakatrain wakakudhara wanga wakatoziva mainjiniers vanobvisa ndikati inini handina basa nokuti afa patatopinda tatowa muno muZimbabwe shefu wangu ndatomusiya akati mufana famba bo akandinatsa kunditi ufambe bo mufana ndikati shefu ndiri kuenda ndapinda pabhodha tatowa munomo uya tatokwira taida kubhomba pamutoko pajoko mutoko ndo pataida kuenda marikoiresi tatine pfuti dzakawanda takaita line tapinda pamutoko takwira macho ndakukanganwa hangu kunonzi bwana ishe anonzaniko uyu mana mudzi tapeta kunonzi kwananya kuchena uyo tabira uyo tasvika tiri kuna kwananya mukoho tapinda takwira tazosvika kubhesera wangaenda kurekonaisa pamutoko reconnaissance pamutoko pajoko wabva waenda pasina vazouya kanzi zvapera taakuenda kochiataka mutoko iya svika siku wacho tadeployiwa amenowo zvakaitika amenowo kuti wakaita riko kana chii chakaitika padhuze handitiri padhuze nemutaya netereni ameno zvakaitika tatopinda mumabhosindi kuti tichitanga kudini kuridza pfuti maherikopta tiri kutoaona mumabhanga omari kuya paipa zvese turoti tichitanga kudini because panenge wanenge wachitanga tochitanga ameno hazvina kuitika hazvina kurira pfuti isusu toti chii manje tabva tati iwe kwakuda kutoedza ndo pakazonzi nemashefu wanaidhi muneyatadzi wangori pawabva wadzoka kwamutoko inini ndakanga ndati kuna patakasvika uko pane wakuru wangu wari muno waiuya ukotambira maricruise inini ubva kwesvika umwe anga ati detachment commander ainzi Magunje zvikaenda detachment Magunje pana anoda kuenda neni kumberi iri kufrandi kwadzinotsva chaiko chaiko inini ndikati shefu ndiri panapa ndokwandinoda kuenda zvikanzi mufana iweni ziri rakuoda kuenda kwamureiwa ndikati ndikati ndokwandinoda kufrandi handisida because kodzadzarira kudhara kwana mutoko kwese ini ndandoda kwacho kunonzi kweniniko
Magunje vavati mfana avhorote zvikanza endai naye kana kudai koko vavati tichafamba newe. Magunjewe tangobva pamutoko paya mazuva rakubuda rakabuda takusvika munonzi mwanane tasvika kunana Manemba kuya vari mumanyadire muyama panyadire mission munana Manemba munoza makomarumu tasvika imomo ndege dzakauya baba pakarohwa 1 pakaita hondo neniwo ndiripo ndikati chef wangu ndipo akabva afira ipapo uya anga anditora akati mfana hande vafa ini ndobva ndachiti ndochenda kupi ndikati right wagomana wekwamurehwa wakati zvochefu asheka zvabasa hande kana urungona ngatirape chienda svika tabira nyadire rivha nekupasi kuya kukwene patabira munonzi munana nyama munene takupota takabva taenda nemunonzi miko mupfungwe takudzoka kudai rivha muna Shambo takudzoka ndopataka ndakarota ndakarara atanga urota ndiri kushiri yakafamba mudenga ibva yaita tsvina ibva yadonha apa ndatanga kubviswa dai mba ndatsva kurota ndakarara makusena ibva tafunga takupfura rwizi ruya Shambo takubira tirubira nana Penikaronga idzi Penikaronga umwanga wangagara wari mukati wadibura tirubira netambo katabura rudzi tichisunga tichibira tabira paya tatoti gareri patasvika panodzi pachifunde mamurehwa muya kunodzi kwana chifunde kupasi tiringosvika takangogara kudai tine mabhuku yataipiwa kaMozambiki yaya kuti vendai nawo muchipa povode tinawo tasvika paya pachi tichingosvika ngoti gare zuva richingoita kuma 10 hondo yacho yakabva uya takangozoti tanga tuma arumanya akatoya vakati vakapfura kachitena vakaita led right vatazovati iri pano ndopatiri ikachitena kudai futi padzatotanga mahelikopta tonzwa atotenda kubva pamurehwa kwamutoko pajoko mutoko atosvika tatotanga neniwo ndiripo ndakutoitawo zvoita wamwe izvozvo wanga wagara warimo tapedza naumwe chef angari mamba eJesi anonzi ndotomuziva ndakanganwa zita rake asi ainzi Kingsley angari ndakambomona paTV apa achiti ndiri kugoromonzi ndikati chef ndomuzivo andiri prazi yangu kugoromonzi ndainzi Kingsley ndikati chef wava ndakarwa nawo hondo vatati ndipo vandana chef wangu waya Kingsley angari member eJesi svika patakasvika gomo rimwe rinochinjika kuda vatangoti atangofamba toti hondo yaitika pagomo apa tangofamba panapa kutori kure vatangosvika vatangogara so inini comrade Kingsley angari member eJesi neni tiri watatu vatangogara kudai tingoda vatatorara apa machopa ari kutenderera pfuti dziri kutorara pfuti dziri kubaka handizi kuti chakatiradzikane kutorara hope kutokanganwa asi pfuti dziri kutsva kutorara uku mvura yaibva yatanga kunaya kwozoti tapatuka kudai una pasina pfuti dziri kutsva pasina nguva tone comrade umwe watatorofamba chopa dzatomhara atotorwa atotakura tichitomona yotodai chopa ndizosanga usumuka beso ninge atoenda atobatwa titomone uyo chopa yakutenda atorimo mukati atoti akatosungwa achiti ndaenda achitaurira isusu tiri pasi patazvaitika asi handisingambopfungi dini handizesingamba akangoti ndaenda panangonyarara asi aida kuti tisusu tiri pasi tisiwoti atoenda vaenda mvura yazopedzaona patasumuka uyo takwira tama murehwa kwana Mugabe tapedza mana Mugabe kwana Zimondi kuya kunodzi kwana Manyika kuya takwira inini handiti takati ndiruda kumberi ndiringoenda tirutedza wakuru waya tasvika panonzi tiri kuenda tirubva pamurehwa senda tirudzika nerodhi inoenda kupfungwei pane panonzi parasaranyika kana pane makambopasvika nechimiro pane uyo anga ine mabhazi anga akazi kanyasa ndipo patabva tatosvika zvikanzi tasvika muzoni newatatina zvikanzi mapondera
zvausisefa kwashaika taudzikana pakwanza ane ndibva tasvika bva ndo pakazoiswa mwe komanda futi ainzi Mashatini anga izi tsatsibe komanda abva atora nzvimbo yamagunje ainzi Mashatini hatatogara takutopareta tana mwana makomanda vana Isaac takuto ndaiswa platoon yeku pamurehwa munoziva tiri pamurehwa senda pashombwe munopaziva ndokwa taigumira toenda mana magaya mumusoro munoziva tobva taenda kwana Rota tobva tadzoka toenda mana Chamapango tiri kudona ndo mataitenderera mese toenda kunana unodzi Muchinjike tobva pari kungo pamuchinjika toenda kuna kwanyanya Guwe touya kuno kunana Matututu kuzvikoro chimatutu tosvika pabhunu tobva tachitowa yese ndiyo yanga iri trupu yedu iyo yaioparata imomo zvikanziende musungu saka tikaoparata tirimo tikagara kwemakore saka tirimo 1979 ndichazoti mwedzi ndoupe handakukanga pakabva paitika imwe hondo yakaomara tatabva kurowa kumhiri kwatere kusitowa 2 takuda kuzoenda kuConasol tibva tadzoka paimwe purazi yemuno takudzoka makuseni takabva tavhura makasha yataitakura musadaka mababa tavhura panodzi pazhanda shiri yekutanga dai achipo wana Roni wanondiziva wana Roni shanda mapurazi tabva tasvika bva tavhura tapedza kuvhura pasina nguva takangozoti pasina futi nguva tutone titoneka tenda taingozoti tikangona redhe tozoti manhero acho kwatombozi mapondera ini ndaifamba LMG munoziva dai mafoto angu arimo LMG dzedze dzinoita sekana kuti MAG seke chine poto chine mabuild ndaifamba nanasina mafoto dai maizo chete ngoti muchaenda mafoto iwana nditonawo ndiwo ndaigara ndakadai ndiri mupfana wanhu vairamba pfuti iyoyo nekuti yakareba ini ndakamira kudai inenge yakadai pandiri maiziva saka ndiyo ndaifamba dai ndiri mupfana ini ndichiti handina basa nazvo ndio zvandinoda pfuti iyo yakadai ndaitoordwa kune hondo kuda korohwa kana maambushi kwaitonzi mapondera ngaauye neLMG ndine trupu iyoyo ndichibatsirwa nomwe angari inonzi aniko deputy commissioner wekuprison ndiye aimbondibatsira tinoziwana yena nasi totaura tese anonzi Chirombo deputy commissioner angari deputy commissioner prison taiziva ndiye aimbondibatsira asi anga ari medic troop medic aifamba nemushonga imbondibatsira kutakura saka ndaikuti pese saka musi iwoyo kwakaita hondo baba isingaite musi hondo taimbodziita hedu tichifa 1 kana kuti 2 pamwedzi asi musi iwoyo tanga tiri 18 tabva uko takasara 5 pakarohwa hondo wanhu wese wakada kubuda nekwakaenini uko kune miti waingosvika wachidini wanga watodeploy anonzi stop group fire force wanenge wakatsvetwa makona wano malikely points ekuti anotiza nawo saka inini newamwe takaenda nekumaminda kumapurazi ipurasika takaenda nekwakachena saka ukachene kukuya waiti ukasangana nemurokoti tototi makondiwa tichidzorera mumakondiwa imomo tichidzorerana tichirowana handimbozivi kuti ndakabuda sei nditori mupenyu nanhasi zvamurundo ipapo kuti tine umwe musikana chimbwidwa anonzi Francisca Chikonyora ndogara ndichifunga kuti musikana iye ndiyega akapona pawasikana kuma 20 something wanga wari pabhesi ari 1 Francisca Chikonyora ndaitaura naye apa handisuzwa kuti yakarasikomba ndakabirwa foni munomba ndaitaura naye pasi ndichiti musikana iwewe mbuyo angari chimbwidwa ndikati musikana iwewe akapona achifamba naiwa na Chirombo iwa achingoti uzvinoita comrade ungoito achisunga akapona ariwa newasikana wakanga waina Mudhara Chiwara kana achindiziva achiziva achazondiziva kuti comrade mapona Mudhara Chiwara akapona mukicheni
Mudhara Chiwara akapona ndakatotaura naye atokura atoriko izvozvi ndikatomufana anodaira paMureva akapona ari mukicheni iye ndiyega isina kutsva dzimwe dzimbe dzakadhiriswa dzikatsva asi kicheni iye akapona Mudhara Chiwara wakuvhura Warungu kwaona kuti takarowa Warungu baba ukaona Warungu wakunza reinforcement zitakurana vachienda asi isu tisingazivi kuti tadini tarohwa zvakadaro wakavutsa kuzaza mamota Warungu Mudhara Chiwara manero acho akazosvika wakaenda kuvhura kicheni Warungu one Mudhara akatogara nevasikana vamwe ndakangana vamwe wacho vasikana vatogaramo iwe Mudhara waponda seko yongorubika tikaenda ndirubikira magandanga akanyatsotoa ndarubika magandani kwatozini akanzi takunyara asi Mudhara Chiwara anei nonzichi ska yemumusoro Mudhara Chiwara ndiro pane dzimwe dzinotirwadza kana dziri mumamisha umwe dzakatibatsira Mudhara Chiwara akura is an old man ndakafondera musuno paina andipa foni kuti Mudhara Chiwara achiko zvikanzi mwanangu uri mupenyere nanasi bari rakapfuura kwaubere asi wakazomuti nekuti uri mudhara chiuya kuno utitaura kuti ndicomrade ndiye anga akuti identify manje kuti anonzi comrade Garira uyo anonzi comrade Ningi uyo anonzi achizitakura mfuti ndiwaitakura pfuti wachiunganidza dziso mitumbi wakangosiya yakadaro waingozi iwe Mudhara titaura kuti uyo anonzani wotaura wonzi Mudhara ndiye anonzani wotaura achitora pfuti ungatadza kutaura kuti ndiningi uyo anonzi comrade Ningi uyo anonzi comrade Ningi kwazi ndo zvakaporesa kwazi chienda Mudhara kumba kwako wazvinzwa atoniwo purazi yake Mudhara ye matenga nyika mundesiro chienda kumba kwako ndo zvatakutisina usoro watitaurira mazita ewanhu kuti iweni ndokupona kwakaita Mudhara iyo tazoti manhero anditaiti tikarohwa pana taienda kwatinoungana ikokoko ndokwataizozoona taitaurira kuti patiri pano wakomana hondo ikaita tinosangana pakati saka pata tozongona parusvika 1 parusvika 5 pamwana vachasvika 0 Mudhara Chiwara azouya mwanangu ndazichienda wanangu ningi ndini ndatora pfuti dzavo ndapa Warungu asi ndazichienda nekuti wagona kutitaurira mazita evanhu Warungu ndomupono kwakaita Mudhara vatopono isu tazogara takati takuita inonzi chiya mapungu yataita padhuze panonzi pagonzo ipo pakanonhuhwa paya pamashops pabhuku repagonzo pakuti atabva mapurazi apa takati takuita rari icho ivo povho dzauya kausiku povho pane mwe Mudhara akaita chiwindiro wana wangu akasumuka icho pamberi reZANU-PF pamberi chii hatatizizotaikotizana pamberi nehondo wanangu ndiri kukumbira kubvunza mafira yamaita since makauya muno kubva 1977 this is 19 takuenda 1979 handisazivi kuti saka munoti hondo iyi wanangu mukafa kudai tinofanira tichaponawo here nesu vabereki wenyu inopera here tikati vabereki hondo inopera zvikanzi komera wana makomera muri mashoma zvamakaita izvi muchaipedza sei tikati vabereki pasina mazuva reinforcement yatobva futi Mozambique yatouya imwe asi isusu kwatatiri kwaMurehwa tatisingapiwi waibva Mozambique isusu taipiwa wakagara wachirwa because kwana Murehwa mudhuze neHarare saka waiti tinoda vanhu vakatogara watu kutoziva kuti hondo iri kufamba sei murudzwa saka pasina mazuva toni tatokwana futi takutoti ndicomrade Ningi matorokwana futi kati ndo zvatinoita izvozvi wamwe wauya tabatsirana ndokupera kwakaita hondo ndine zvakawanda ndiri kutogurira because ndikazvirebesa zvakawanda hondo pasina nguva tizotonzoti langisha tizoti hondo yadini yatopera takukanda pazvombo pasi takuisa zvombo pasina mazuva titone hondo yazoza yapera tiri maMurehwa inini negenga rangu aizi tawanda neni naCosmo anga ari mupurisa kuHarare takasogumisira kuonana ameno akazongozvionawo zvimwe anongonzwa kuti maponda ari mupenyu Cosmo takasangana paHambare pai ndiwo waivhura bhumure ari mupurisa wekanzuro tabva tati tanini takabva tanzi trupu yega yega anga anzi maplatuni taisiya section saka section yacho yanga ine izi nini nemumwe ainzi Mapindu naTawanda aigara pamusoro apa
tese takabva tanzi ndimuri kusara. Saka taisara tichitira wangu aenda kudendera assembly point kuti hode ikatanga imi munotanga kunetsana nevarungu wachibuda muassembly point. Ndiro strategy yanga iripo. Saka isusu takasara one day takazotorwa pfuti dzedu tawanda namapindu wakabatwa pazhombwe tichingopfuura tichida kuenda paZombo primary paya noti pakona paya hamene wakasangana nevarungu wabatwa titonzwe mupovhe mweyangu yakuti mamwenye wabatwa asi pfuti dzatoenda dzaenda kucherera tatacherera panodzi pambombo kupuraze kwambombo kazi watotora pfuti dzese dzaenda hatisina pfuti zvikanzi mapindu natawanda waenda tikatoti zvinoitika kwatopedza kwatogara edu bva tapiwa dzimwe pfuti nedzimwe dzataiwiga futi tatoenda tapedza paya hondo yapera tatoenda isusu tisuwe kupedzisira wakuru wanyatsakuona kuti kunenge kwanyatsa kuti gadzikane tibva tazotorwa nebhazi rauzumba iye Kanyasa kubva mumazoni medu vataenda paGoromonzi takusanganawo nevamwe paGoromonzi tasvika paya paGoromonzi tine pfutika isusu UN masoja UN angasikati kuonawo nepfuti isusu tisakapambazoni tasvika nepfuti paya takutonetsa neUN panapa takamutsana takutotora muposini kuda kutorwana neUN apa makomberedzi wanga wabva kumwe kwese uko havana pfutika isu tisitinazo vakwanzi nongo uyu Rex nongo akashedzwa kunzi uyaone vanhu vako kuno uku paGoromonzi paCuras uyaone vanhu vako wawakasiya waya wakuda kutorwa maUN vatora nini vabva kuHarare ukanzi okay ndiri kuya UN yatomufona vauya nebhendi rainzi speed limit speed rekuti hodi habari nemakambodzi wabva uya naro vawati mune rori yakazara doro nezvese vatasvika paya vayapakwa kumusoro kuya kuakisina vakanzi wakarwa hondo wese wanga wari kuzoni uyai kuno vataenda kuya takatakuna vakanzi takaimambotreta pfuti apo nairex nongo mukatreta pfuti apo tinoda kuti mumbofare nekuti vakwaiswa malaiti panze paya dondo riya rese baba pakafarwa doro richiriwa rimwe riri hoti baba makazo kwa tiri kurwa nakisaisu tanyekedzwa wana kutika vanhu avaka kuti tiwatorere pfutika tatamba paya zvimwe hatizotauriri matirozongonyara nekuti hainwe asi zvinoitika wakadzi weuya uchifara nesu zvinakisati tarohwa nechi aiwa nemunyati nemashefu kunzi wakasiyana nevamwe avo zvikanzi because UN yakataura kuti vanhu ava tiri kuona nepfuti ava wasiyana vatatoto pfuti dzalokwaka pasina mazuva titode zuva richipota titode kwatosvika mabhazi mairi vatakanda kukanda kudendera assembly point yanga yakudhara kudendera zvikanzi vanhu vane pfuti ngavaenda kudendera uko havasisaposi kugara paGoromonzi panapo vanotikonzeresa vataenda svika tagara kudendera pasina mazuva tapinda muchitungwiza muzengeza 4 ndomama nekembe yedu vatasvika poya tagara mukembe muya kuti takungofa paka pfuti tatinadzo tichiita zvese tichiita magadhi zengeza 4 yanga iri kembe yedu ye izanila force saka tiri momuya vasikana vedu kumazoni wamwauya timbonawo muri sei right muri sei inini ndandina baba munini wangu anonzi Doka anogara muinini anga ari paticha paSt Mary's paya pasekondari ndokwandaigara baba niniyo ndiye ari kuti ndiite upenyu hwandinawo akarorama munin'ina wamai wangu asi upenyu hwandinawo ndinogara ndichitaura kuti baba imimi ndimune upenyu hwangu pakwanzi mwanangu muri kugara muchitungwiza umu urura uzomboita zvipiwo mukati muupenyu hwako ndikati baba handisumbozvika mwanangu tsvaga izvounoita muupenyu usazotambure usafungidzire kuti muri kufungidza muchachengetwa nemusangano here kana muchaita sei ndikati handisusiwa baba zvikanzi kubva izvo inini ndakataswa account number yeCABS 1980 ndaenda neaccount number ini ndakanzi muchitambira marumu dzataipiwa dze ndoda kuona angaine motaka kamadzadzekare dze tosvika takangopinda muCABS tisingazivi mama ine varungu kamwe muna ainini muna kamwe kuruma mwe mama ine varungu CABS center varungu tasvikawo isu amode vakwanzi torai nyorai mapepa baba ndinarundimandikidza ndo pandakabva ndaita account
ndakaita account baba mundini wangu ndiri kumudaro nekuti akandipa upenyu hwandinawo kusiyana hwamwe akati mpana ukangotambira mari ndikakona uchidya mari uri uchitungisa uchingotambira uya pano aingoti svika tobva taenda kubhenga mari tobva taenda pachikwana paya obva ati tengai doro tochimutengerano zvikanzi waita zvanoda zvikanzi ndipo akati ruda waita se vandangoti asi wamwapera kuenda kwami baba munini akati mpana ndikaramba uchikuona uchitendera muchitungisa muno munoziva mota dzakangobva dzichibwira hunyani pariva papolisa tenge tichidziona kandiri pachikoro pandati dzakotora vanhu vari kuenda kuami ndakabva paya papasati pane chibaniri eri ndakafamba kusvika kutora trangi ndatotakura trangi ndatogarawo mota ndikati ini ndakojaina ami ndikanzi because takutosvika taitoziva kuti kauya mota dzikaona kutoenda kuami ndikati otojenda vari kuda kuda ndatojoina ndatojoina balabala tatosvika mangwana tatova balabala baba nini vavo 6 months angaziva kuti mwana ari kupi hamuoni adini tiri patraining tapedza paya vandatonzi kuinifandry ndakatanga kuinifandry yainzi 47 infantry battalion yanga ari kusurowera tabva pacrossroads kusurowera ndoko ndakabva taenda tasvika paya tatogara kusurowera taakwavo pasina mazuva vakwanzi wakanga wakaita pfuti dzepamusoro maandeya nechi muri kudiwa bvandanyoresawo because ndandakamboita maandeya tiri kutembwe ma1 barrel tumwe ma 14.5 ari ma1 barrel maandeya ndandakambozvita vanzi vari kudiwa vatatoona pasina vatanzi vatatoya kutakurwa nemota yaibva kuzeteme kugweru vatatoenda kotosvika utonzi makuenda kufoma inonzi air defense tisu mazvidza zveair defense isusu yanga isikoba units yanga isina smith tisu takatoitanga kuifomesa ZANU-PF nanda kuti mazetetamuzeteme ibva yafomwa inonzi air defense nanhasi iriko tisu zvidza zvepo vakwanzi wakafoma vatatonzi maande enywa ekuhondo yatatosangana futi nezvese ndimatowa air defense first inonzi 1 air defense regiment tisuwe kutanga 1982 muna May tichifoma ye tatoapo tatogarapo tatoa zvidza zvepo vandatangopiwo gategarika vandapiwo kamuswe kegonzo karanzi koporo gonzo zoranzi koporo sina nguva tiri ngoenda tangogarawo tichingofamba chikamboenda mumozambique kuna Casablanca tichirwa inini ndandato shefu wangu wanga ari shefu wangu Captain Bebe na Sibanda akazofa wakanditi musewo muri kumuendesa kusiko zvatanga futi zvenguva yewonde ndakaendesa kuMozambique ndiniwe air defense ndiri inini namusanu ari shefu wangu nainzi tiri 3 takakwidzwa kayakaika ndege kadukuduku kuenda nonzaniko daiki Colonel daiki kuri kurwiwa zvikanzi kune pfuti dzeair defense dziri kunetsa kuno toda kuti mudziidentify kuti mabara ari kubva pasi anori tiri mudenga tichaidentify kuti iyo pfuti inonzi chakadii ndo zvatatatoriwa namusanu kwakusvika panonzi tapinda mumozambique umo ndauti ndiri ngotogurisira ndiri tatosvika ndandichina kamusuko gonzo tasvika ipopa pfuti dzibaka daiki achirwa neparatrooper pasi pari kuone gorongosa muyamwewo vatasvika takadaika iti wafana Lance Corporal Sergeant tati I want you to identify the type of projector ari kubva pasi kuti utitaure kuti anori ipfuti ipi iwe uri mudengo saka isusuka sevanhu vanoziva type yepfuti yedu tozoti kati handitika ikauya tobva taziva kuti iyeitamba ndizvaanga ari kuda because wakanga wakunetswa nepfuti idzodzodze anonzi ma14.5 nema37mm nemanonzaningwa nema14.5 nema23mm inoti ukati because dzinodaika nemakumbo achikwira maproject anoputika kamudenga so kana ashayiwa chinhu saka iye aida kuziva kuti pfuti yei iri kuti ichi identify kuti tione marowero atinoidii atinoita takazoti yapera honde popa takazodzikiswa pasi tiri 3
Sajeni wangu yenzi Musanu akazokuwara chigunwe. Tiri kuda kubvisa maprojekti anga apinda machemba. Azokuwara ndamu. Tatuwa mwamu. Yes. Ndakutenda. Because muami takazopinda 1981. Tiri mwamu. Mozambique. Peza tadzoka. Tapiwa ration baba. Ration iye inenge ine mapeki 30. Asi tiri 3 kwapiwa peki ine 30. Raka unazowa kiti inodaizo. Kwa kutatu. Musana utakatairasa mabifu. Kurasa. Dara amizva munozotaija mabifu. Tairasa. Kurasa munondo so. Kurasa utakura. Uchinzi because wenzi 7 days. Kiti. Mabara. Zvese wakakwana. Kurasa mabara mabifu musango. Asika because taizi papa tadzoka. Tapedza tazotakurwa futi nekandege taunzwa pachimoyo tirivo tadzoka tiri 3 taine Musanu kana rundidzwa kwari mupenyu tinotopotaura papa tiri 3 tadzokeswa zvikanzi musewe naini ndakazoti ndiri painini apa ndakundingogura tadzoka pasina yeMozambique yapera tagara pasina futi nguva yatanga DRC tiri pata ipapo ndandiri kugara mudzimai wangu ndandakwaisa kuno kumudanga mvuramu ku14 asi ndagara kukwekwe ini ndikati ndikanda kuzoritaya ndikakukwekwe buda dzimba ndikati ndoda kuti mhuri yangu igare kwaMutare kuitira kuti ndira kuzoritaya ndiende kwaMutare because wamwe wedu hawana kuzoyana nhasi wamwe watombozi kuno kumusha wana wawo ini ndiri mudzimai wangu ndikamunza apa newana wangu pa14 apa ipapo ndandichine wana 2 wakauya wagara vatapedza mugaba declare honde Mozambique pa TV pasina nguva declare kapa we are going to defend it tiri kutarisa pa TV hello yatosvika signal musewe uri kwere papa ne omwe defense zvikanzi ndikati ndiripo pamba zvikanzi ndatiri paAfrica tiritosi ndo mazuva akabuda master pasina nguva makuseni ndiri kufona zuva rakupota kudai baba wangu airwara ini baba wangu ndaigara naye apa airwara zuva rakupota kudai takauza pajoni apa ndozi pa14 ndibva ndazoti yasvika from kwekwe yasvika konhonga kuti yasvika yasvika yatena vati asvikazi vandadongera sirika namadhamu amota yasvika madhamu wangu muri kuona atanga uchema ritsamhere kanzi murume wangu akofa ndikati mai mwana baba wangu airwara kutorwara akatofa baba wangu inini baba wangu andinonyatsa kumuiga zvakanaka ndinoramba chirwadziwa nemwoyo wangu madhamu baba wangu akati mwana mamurora usacheme unopa munyama murume wako musi aende kwakarwa hondo yenyika ino iyo rega angwe anongodzoka wangu mwana pano achadini achadzoka murume wangu mukadzi wangu ndikamutedza anomutaura kuti mbaipseve makaita dzimuridzapere because kwadhikira hondo kakati aine hondo dzachakada dzikarapachinaka apa ndokwangodini kwakuchiozoenda manje baba akati musiye kiti tinomusteya bumu kwekwe makuseni mangwana acho chingoti garegareyo tatogeza mapfuti maandeya munowaziwa makamboona maandeya iwaya edu aya munowaziwa anooneka mumashow aya tatoenini tatorengedza inini mbandaiswa futi first crew bhandi rangu rati first ndomusaka zvaingoramba ndichitungamira sibanda akati musewe mamunyanyira shefu wangu akachazo musewe regai arwadziwe mamunyanyira ndikangoti hapana zvekuita ndatoamwami futi ndabva ndatodai musi wacho hameno wamwe wabva waenda ndibva ndamhanya kugweru muning'ina wangu angari kuzetemeko ndamutaura muning'ina uzosara uchindonera chi mhuri yangu ini ndakwenda saka handiri uku ndege mota dzatosvika from Harare vanhu vatenda kuairport vanhu vatorowa crew yangu yabva yatoenda ini ndabva ndazototera mumashure necrew yakazotera mangwana tisati tatera tisati tasvika pakomando ndobva taisvikira pakomando tozoenda kuairport bhururu wangu wandaiwira makambonzwa musoja akambonetsa muno agona Zimbabwe yese ainzi maforere akafukunurwa apa neUN makambomunzwa maforere mukanzwa history yeyo ndiye angari mazuva acho ndaanda sergeant
ndiye angari bombardier wangu. Maforere akatoshaika ndisati ndatosvika ndiwangori crew yandaifanira kutanga nayo. Maforere akauya kofukundwa painzi masoja ari kuya asina musoro kudhara dai makamboza maforere ndiye zvinotozikanwa negovernment. Ndiri kutaura zviri handisi kutaura zvekwene zvinotozikanwa negovernment. Maforere ndiye first person wekunzi kwanzi wekuya force namaforere akauya akafukunurwa paeva kubudisa kunzi muri kunyepa kuti maforere akaoneka nemutumbo wakakwana. Wana wangu awa wachitoti baba ndazouya kubva waitoti samaforere takamona ari buda apa saningi vana samai takamona ari buda ari fukunurwa nearmy nemasoja neUN apa paeva maforere. Mukadzi wacho achiko ari mupenyu uko kugara chimboenda chimbomona ndogrupu randandirota ini ndizotera ndichisvika bva ndadzi kukabhinda kumbujimai pambujimai hondo yabva yatanga tiri kuadvanzaka ndabva ndadzi kumbujimai kukabhinda kusvika kukabhinda tagarako kukabhinda ndandina Colonel Chavani ndiye ndakaenda naye zinawe Colonel mazuva acho anga ari captain inini mazuva acho ndanga nda staff sergeant. Ndasvika paya ndironeni vanati narwo gurupu ratinaro pakaita hondo yakangotanga hondo yeKabinda. Ndinombogara chiti army inotadzawo kutipawo mafirimu. I was one of them. Ndandina Tondoya anorodha pfuti uyo maandeyo ndini iri inombobude yewe inobuda inonzi Wolf Kabinda yakaita kuti DRC imire hondo. I was there. Papa ina anonzi Tondoya ariko kakamudhara akamukuru kwandiri akasekuru ndiye ailoda maande iwaya ndiye ailoda anonzi Tondoya tose kudhara siku tina uyu komanda uyu anonzi handisi Gauke anonzi Mutape ainzi Mutape ambassador izvo kudhara si handiti Mutape anonzi Gauke zita rake. Murume akati komanda aigona komanda uya regai mitoya mekomanda akati komanda pfuti dzaitsva baba pfuti dzaitsva zvimwe zvacho okay ndinosiya zvakadaro ndezvekuhondo. Ini ndakarara muposito mangu ndakadai ndakaona kuti hondo yanetsa ndakafunga baba ndikati Mwari ndapindana futi nehondo yakadai nezvaichema mukadzi wangu pasina mazuva pasina usiku hwacho ndakati ndiri mugomba mutrenji mangu ndakadai baba wangu akauya kugara apa sorry ndinoita kunge fiction ndogara ndichitaura kana mhuri yangu baba wangu akanga afa asi akauya kogara pa ndichimuona nemadziso akati mwana wangu hausuzofa kundibata so hausuzofa. Ndiri kuita kunge ndinotaura fiction asi ndiri kutaura handisi kuti baba wangu anga ari kuuya ari munhu mupenyu ndiri kutaura ndakadai vati hausuzofa ndiri kuona wanetseka wanetseka asi uri kudzoka kumusha taurira mwana wako ndakata 2 days isingatauririwa mwana wangu asi tinaro ndogara chitaura apa ari kwaGutu tinaro Martin ndakawataurira nasibando ari kukweko vanoti iwewe hope dzako hadzina kunaka. Ini ndo angangori magara kana muhondo ndabva ndati tinaro ndiye anga ari bombardier wangu bombardier ndabva ndati tinaro sorry nezvandikutaura inonzi stand to yekuti amakusene doni yabanoto vandati hope dzane 2 days because baba aramba achiti taurira mwana wako taurira mwana wako muhope ndikangoda kudai taurira mwana wako ndiri kuona kuti uri kunetseka mwana wangu asi kumushauri uzudzo taurira mwana wako ndibva ndati sorry nezvandiri kutaura hope dziramba dzichita ndiri kunzi muchapona mese ende for sure wese wandaikomanda wakapona ndinawo wese wakafira watatu wa muno wakapona takatokwira mundege tichirowa takuya tiri Boeing 767 tichipembera takauya takakwana yangu inini ndotaura wandaikomanda ini tikauya kwautopinda muno mudzimai wangu akanditambira ndadasira kugara kuti waicheme asi tiri DRC ndiye yakatoti nditenge inini ndakati ndiri kuenda kuDRC mudzimai kuno kwakuine mastendi ndiri kugara kwekwe ndakamusiya apo pa14 vandati mai mwana ndakusira 30,000 pameri tati takapiwa 50 mai mwana 30,000 ndiri kuda kuti kana ini ndikafa kuhondo utengewo stand uzozvigariro zvakanaka zvakatsidenda ndikatosanetseke
handinoike zvakaita zvinozibaupfeta kanya mari handina. Ndikati mari iyi ndiri kuenda kuhondo unozotekwa certificate wangu wakawo wetoebaekwa nevana wangu. Zvikati madama okay zviright. Asi ndiri kudharisiti pasina mazuva masitendi kunoona ndidondo. Ndakatoona kwauya signal from muno muZimbabwe yatosvika kugabhinda kana zvikanzi namadhamu wako ari kuti atenga stendi mari yaukamusira. Saka kuri kunzi nemunicipality yeMutare uya usaini. Shefu wangu vandipa chawani chimanya kumuchaba ndaenda kukwira ndege kukabe kuMbujima kwataenda kukwira pataita 2 days muroad asi pasingakwani 160 km maroad iko akaipa ndakwira ndege ndasvika ndazi kana mudzimai ndasvika ndauti baba musaini mudzimai wangu ndi mutenda wakati baba ndakatenga stendi ndanayo ndauya newana wasvika wana wachaziwa ndaifunza kuti mastendi wana waziwa ndakasvika mayaenda kutown pasina azodzoka patazoya ukanzi ndio panapa imba ine yakaukana madhamu ndisipo bai nekuti ndaingoti ndikatambira kacho kandapiwa kalamudzika ndaipa ndaitoti ari kuya kumushando ndipira mukadzi wangu ndoperi ndo zvataita kagurupu rangu hapana asina imba ndoti piro uyo ini ndikauyo ndondipira mukadzi wangu wakadzi wedu wangu waine musoro kusvika parimi ndaingoti imba yapamadziro chandaingozoti aiwe ngoti ndoti watenga chi ndatenga chakandosvika ndotarisa yapa ring bundo ngosvika ndotarisa okay ndakudzoka todzoka DRC svika parenasi ndobva ndagara ipapo Mwari akangondibatsirawo tunyembe WO1 munoziva WO1 inozi warrant officer class 1 ndakapiwawo nyembe handimbozivawo kuti dzakabvawo nekupi asi ndaingotangawo ndiri kamusi wegunzo asi ndakakwirawo ndasvika kunoku ndopa ndazoti ndichiri mubabasa ndakuda kuritaya basa ndakaritaya muna 2012 muna waJuly ndakaitira kuti ndakangoritaya ne50 years direct ndikati ini handida hangu zvokuwedzera makore vandati chef wangu wandandinaiti general anga brigadier Nyamangodo avati wafunga ndikati handoda kuenda kumutera ndoda vandauya vandaritayira ndiri pa 3 brigade vandazoshandira vandazoritayira ndikati chef ndopogarawo imba yangu sindakaiwa kahandidini andamboigara chef wangu obva achinditi chienda kugara kuti vandagara pa3 saka masoja echemu3 brigade achindiziva asi ndandisikashandiri kuno ndandiri weya defense ndobva ndangogarawo muno pedza ipapo ndo pakazoti taita misangano yedu yeZANU-PF tichingoita ndobva zonzi mazuva ayo tachichafamba tiri muunifomuka taiti tikatobva kana kuti unifomu waitoenda kujoina musangano tisina pada ndomboti amene chakazongoita isi hatizvizivi ndakuti ndezvemapolitician asi tosvikawo apa vandasvika vanhu vari vanodzipaikwa panyamaura tone unifomu yangu vasvika vakazi musewe ndiwo chi ndada kuenda paya kuti sei muchizikanwa muno vazi musewe ndiwo wachii muno ndiwo wakomanda wovheti ward 18 indibva basa ndikati murundipa ndiri pabasa zvikanzi aiwa ndiwo wachi wakomanda ward 17 ward 18 saka ndibva ndati okay ndibva ndaasepta hangu ndikati okay asi ndiri pabasa ndikanzi hapana paunenge usiri pabasa ndipo unodini unoita basa rekunokusangana asi uri kwangu basa hatinei newe ndozvakabva zvaitika ndakatanga ndiri deputy umwe ainzi Kamunda ari kuchivuko ari kunodzi kuti chivanozi pahwedza ndiye anga ari mukuru ini ndiri mudiki saka Kamunda akabva azobva Kamunda aibva asira inini bva ndaita ini saka mabvunza kuti munozikanwa sei zvabva chimwe chakakonzeresa ndezvo mumusangano muya kunonzi hani tiri nani kana paitwa musangano mukuru wemauvhedha ariko mazvona handiti mamuti tinozombodzwa kuti seiwo uri kuta kuti munomona unokuziva wakanzi tinoda musewe movha dzese kana musangano musewe samusewe ndiye mukuru wemovha kana wakaita musangano yekupovha ininiwo ndiripo ndiri kuchiedzwa ndiri kuyo zvinodiwa kwedu ndowataura kuti
ndokuzikanwa kwekuti kubva uko saka ndati mukangodzikapo mukabvunza kuti Musewe waona kuti watenda mukamira padi mukabvunza Musewe waona kutenda mukaenda waona kuti enda yapo wese unarupo ngoti muri kubvunza pa Musewe waona kuti chimwe chakakonzerwa mudzimai wangu muri kuona chimba ichi isaluni mudzimai wangu aigogadzira musoro ubva ari musikana zvikataurwa saka ndosaka achigadzira wakadzi waya futi tichitanga kugara kuno waiuya pano kugadzirwa musoro wakadzi wese uko kusati kwane kudzi misoro inogadzirwa newakadzi wawanda founders yese yanga iri yangu yamadhamu wangu yese yanga iri saka mazviona kuzikanwa kuya manje kokonza madhamu zvaari kuita baba zvaari kudiniwo saka munhu wese kwawabudira pamuseve unoziva kuti tiri kuenda pakati inini handipi nhamba pano kamamboza dai mangodzika apa mainditaura kuti dai madzika apa mabvunza dai mangobvunza vanhu vakada kuita chikuru wamunogona kuti anogona kuita misangano waingoti enda apa ambosweri kuvuka ndo kuzosika saka 2000 inonzi 2014 July 2012 July panangoti 50 days dzakwana ndikatenda kaenda kumusha kogara pandakaenda pandagara lucky wo ndakabva ndangoitawo lucky ekuonawo kamunda kangu kari musoro kwependa nonga kunobva mvura yemutaro uko kunodzi kwadzani demu kudhuze nekoko vanoona ka 3 hectares yakandinako saka kazhinji nenge ndisi pano ndomusaka madzatira kuti mukasandiona because mangwana ndotodrive kutoenda ikoko saka inini ndoenda ikoko madhamu odzoka hake nemota ndotaura zvinhu zvangu wandisi 100 ndodzoka mu ndakati ini ndauda kunyanya kugara hangu uchi mekuona tumbudzi twangu tumhuka twangu tuhuku twangu kudini watizozo ndine wana wangu 5 wana wangu 5 mukomana mupurisa wechipiri wacho akashaika wangu ari 6 akashaika musikana wechitatu wacho muzets handisita rakangofanana nerangu ndindakaba umwe wacho ndiye akapedza form 4 amene asati asvika aparova umwe wacho ndiye ari mupinda form 1 next year wana wangu 5 vasikana 3 vakomana 2 ndo magariro yandakaita saka pano ndo pamba pangu pamuri kuona kudai ndinotenda midzimu yangu naMwari wangu wakandiponesa kuti ndisvike pandasvika pari nhasi ndagura zvakawandisa nekuti dai ndaida kutaura history yese yakarebesa ndinotenda zvikuru nekuuya kwamaita nekuti wamwe vanhu vanotaurawo history dzekunyepa asi mukaona isusuka munonatsoziva kuti manzwa chaiyo straight zvazviri kufamba ndo zviripo mukoma saka muri kundiona ndiri pano pane pa763 panapa panyamauru ndakambura asi ndonyanya kugara ndiri kumunda tomorrow morning zvoti dai matoenini mafertilizer angu ayo nemadhishi angu because aisa ndapedza kudyara mena ndodyara dzara munda wangu ndodzoka netumbudzi twangu hangu handina mombe nadzo ndakabirwa ndichiri pabasa ndatenga mombe dzangu ndabva kutera 6 dzebva dzabiwa vandazotenga hangu tumbudzi twa ndatanga asi ndine 15 ndobva ndangoitawo zvenini hatuku hazve nodzi zviko zvimanini zvimwe zvimaroad runner izvi handinoita nechikafu ndiri nacho ndo zviripo saka ndokuzikanwa kwangu kuti ndizi Musewe pese pawabudira muri 16 pamangobudira mukangoti tuna hanodzi Musewe vanobva kuti chef commander mavete enda yapo enda yapo azvionaka aiwa Musewe ndoda kukutendai nekuti panguva nemukana wekutaura nemi sekutaura kwandaita kuti chishuviro yedu ndeyekuti imi makaenda kuhondo mutaure nyaya dzenyu mega tikada kuzobvunza mai Museve vanotiudza nepapapo tikada kuzobvunza Charles Junior anotiudza nepapa asi takati regai tiende kuna Museve vaite se vataure vega zvimwe zvazoita se zvinogona kusara nekuti 5 years hatingadzipedze dzese in 1 hour asi toda kukutendai shuviro yangu ndeyekuti vama muchitaura vaye vachiri vapenyu vane manhamba pamwe hamusisina vanotibata vakatibata tinokusanganisai
ndizvo uyo mudhara wakwamurehwa matama makwara anzani chiwara kana vazukuru vavo nevari kwamurehwa vari kuziva nezvake sekutaura kwamaita shuviro yedu ndeyekuti timbonotaurawo naye tobatanidza nyaya yenyu nenyaya yake osiyawo nhoroondo yake samujibha wechikuru atori mukuru kwatiri kure asi baba iwawo wane nhoroondo yehondo inotyisa yandiri kutaura kuti anokutaura kuti ndakawiga mahovheti 13 ndini ndakatakura pfuti ndichisa kumusana dai maizomona munonzi mudhara chiwara nhamba dzake ndinadzo ndokana muchida kuzomona anogara muchitowa 2 tisingobva paurehwa senda moenda nerodhi inoenda nepakati kunyadirei old road muchingoti fambe masvika pakanunhuwa pamashops mobva mati tiri kuda kutsvagawo pano ploti prazi yamanonzi mudhara chiwara akaona hondo achikwa ari mupenyu izvo zvizvi handitika nachimbwido akapona uye nanonzani Francisca Chikonyora asi nhamba mati yakazorasika asi ndikagona kubvunza wamwapo wanogona kana naiyo achinzwawo neshamwari kana hama dziri kunzwawo dzinomuziva vanotibata tinoziva kuti nerimwe remazuva achataurawo naye mukoma wandiri kutaura hama yangu vanhu wakatoona tiri kufamba vanofungidzira kuti murume uyo takatanga kuzivana nguva yehondo nanhasi tine ukama hwekuti kumusha kwake nekumusha kwangu tine ukama wakabata deputy commissioner Chirombo Alexio nekuti ane purazi yake kunodzi kupindura asi anogara kuruwa ndiye wandine ukama wakapfurikidzisa kupfuura wamwe wese deputy commissioner Alexio Chirombo. Handitika aiwa tinotenda baba museve aiwa mazvinzwira mega nyaya dzekuhondo kana takutaura pazuva ranhasi tinogona kunge tichiseka uye zvakare dzine maemotions. Chinangwa chechirongwa ndechekuti varume vakaenda kuhondo kuti vasunungure nyika ino vasiye vataura nyaya dzavo vega kuitira kuti aiwa dzisazotaurwa nepasipo. Kana wakaendawo kuhondo uine shuviro yekuti aiwa neniwo ndoda kutaurawo nhoroondo nemafambiro andakaita, nhamba dzedu dziripo, tibate tironge tione kuti tingasangana sei. Tichibva kuno kudanga mvura naproducer wangu tave kudzokera kuofisi. Ini Robert Tafumane ndinoti bye bye. Ndimi Suse. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumane. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe yehondo Alvaka imanya takabatesa Tichichingira Zimbabwe Taigara mumakomo Zimbabwe yehondo Alvaka imanya takabatesa Tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumakomo Zimbabwe Manya takabatesa